which is my focal point. Chakutanga ndataura the physical health and the spiritual health. Mutendi ngazi yekuti unobalansisa sei zvinhu zviviri for effectiveness uchiri mberi. Jesu une rutivi rwaakatoita. Amen. Iwewe une rutivi rwekudii? Rwekuita. Tine maKristu ari kutishupa. They don't develop their spiritual life. Amen. Hallelujah. Amen. Pavanosia Easter yagorera mpera ndo paanongana. Amen. Izvo zvinhu pane ndakamboende kumapostori vhakacha ndiri form 3. Baba angu inini anozvarwa anga anomunin'ina wavo select aiye bishop kuchechi dzino. Chinhu 1 chendaidire ikoko aite pasika muna August. Isusu tinoita nguva imwe. Saka taite yedu tichiziva kuti kune imwe ichauya. Ikoko chimwe chetaida Red Raspberry iwo airohwa. Then kune nziyo ndozvetaitera. Saka abereki edu aisada kuti mayuna mimi hamudiba kuzwa kuti mwana wenyu washanyire pungwe yeimwe cheche. Saka taizoziya kuti arara ngoti imba yakomana yanga iri distance separate. Taedzerwa pamusha tese takakwana asi isusu tinonga pasika. Mapostori, one thing chendaka appreciate haiti zvemunoita pamazvina zvekudokerengwa. Akandotanga badzi kuti tsika ine masimba unoziva here kuti echindodaro unotozwa pana anozi aroti. Unoshaya kuti wakara nguva iyi unonga atomira ndaona. One thing I'm talking about is how much they are connected to their own realm. Hadi 5 minutes unokodi chupita rapi zvekuti ndizvo here inini mazwisisiro yenyu zvemweya kana ujanisho. They are too close to it. Kuti dzikaina masisa misoro dzavo tikudzwa aroti akutoona zvaarikuona. Vati muyuna nyambo kaise style pahosho unofamba nethermometer kuchechi. Ino chakanaka neini ndichasiyana kwature vhangeri yapedza mutenda rudo rwenyu runoshamisa. Unamba muchinditaidze kumo. Be connected to what you are doing. Chakafanana kuti unogeza wopaita zvese uye muno komesha kuti afundisi wewe wakapora. Just that. Wakaiona pite thermometer ikuziye kuti umpore kana wakati. And who taught you that this is the right temperature? Believers go back to understanding of what you are doing. Don't walk in this realm with ignorance. Make sure you are engaged with the whole person. Ukipinda mtende utimwandinea na familia. Don't die a destitute in this kingdom. Believers are
sure you are going to have loss in certain areas. Chihure ngachine prepare. Unoinga. Ini chandaka nasibiwa nazo. So that I might gain Christ. One way to understand the ability to stay in this kingdom is to know what to take and what to leave. Zakabhadharwa paKalvari mira ndauya nekuti chingomira. Wear out your only salvation. Don't ramba eletiri muziwi kuti nyashadziwatsi. Ndauti vhara panapa zvakabhadharwa chihure chakasiya. Wanda nekubhadharwa kwazvo. Zvakabhadharwa asi work out your own salvation. Munhu echinyepa kunyepere murume wake. Be honest about your own self. Handisi kugarisa pamusatya. Believers, I'm calling you back to awakening. Pfungwa ngadzivhurike. Uri munamati pfungwa ngadzivhurike. Heona unamata uri mufundi wako. Munhu wakandoite chidhamu-dhamu. By January, prayer point here by Sunday. Amen. Are you growing or you are dying? Amen. Mukristo ndasika kuti at least prayer anopirira. Amen. Izo tikangati namate 30 minutes pana nofenda pana. Amen. Kuti zvanyanya tinoti chutaure. Ndiri kutsvage church yawaka vanokura in the spiritual world. Make sure you understand how to navigate in this kingdom. Go back to the point of prayer. Elijah akagara in Moses, but he prayed. One murume wakatanga Ahabu kuti nechihure chingati wako iwe. Mvura isizona. Emazuva anaya kumupe mukana kuti chimboende kuState House kwaPresident. Unotanga kutosvika kuite chinakira iti I saw it is impossible for me to come. Taure zvawafambira. Amen. Alright. Anhu anonga akamirire kuti zvimeche imu yako yawaverenga nemavhesi scripture yepano makuwa akamuka andobva aku. It was resurrection power, number 1. 2, when he rose again, they begin to walk. They manifested in the city. Chakamutswa chisina activity. Chakatange kuwa active. So it was a full package, dying and resurrection. They go hand in hand to bring or to produce a believer who is effective here on earth. Amen. Hallelujah. Amen. Mukasangwarira. Hauzvioni kuti ndiri mumashure nechinamata. Amen. Uchitouya use wamwe but uri zvako mumashure. Hallelujah. Now ndande kudzidzisa panapa zvinhu makeys. Ndikati number 1, for you to become rich financially, it's not about praying the whole day. 40 days, 40 nights. Adzipindiba. Amen. What all the company and then so South Africa give you is the key that unlock access to financial increase. Bible note that God is not the author of confusion. Wakatozia kuti anhu achatibvunza kuti mukati asataure mamhepo akati alright mushinde zvemamhepo zveruzivo hazvichati giving back. Zvinoenda nokuda kwekutsanya nekunamata another king. To deal with the demons and all other spirits, engage prayer and fasting. If you want to increase financial gain, blessed is the head that gives than that which receives. Giving shall be given unto you. A measure pressed down, shaken together, run it over. So, chaimba nziyo dzese ukachinja ukapinze chorus, as long wakude kusimuka, participate in exchange. Give. Toenda kudai. Kunamata nemurombo kunobhowa mina ndikupataura. Tikagara uyaitipe zvipo zvekunoona chidai kuvhurire munhu. Darika.
wevatoni ndichikodipopa zvinobowa kunamata nemurombo unofana abhuyi mukaita zvokutamba kurufu kuya kumarufu mwatototenda mafuneral policy munogara nechitunha muchitotangire pai muchindoimba takamirira hama dzati ndakamugarira zvinode mari chitunha chendinge hosha keep access. There are many accesses in your life ahead of you, but not the actual key to it. You just got bui baba mafu ekuti zvinhu zvakamonya marufu abui tinozonga towanze hosho ndinoshandisa hangu example yapo handisati ndakuprofita unoda echiro hosho kumirira zvidhakwa kuti zviende panyaya yekude mari. There must be a balance because you are moving to Hebron, South Africa. I'm a chief Janessa Bana. Uchiapa Nazasna Kubira. Mufunga Yoma Keros. But donate the money to not believe us. Better to give them a head. Why do you want to die poor yet you are a prayer warrior? A prayer warrior that is against the dead of the he died poor that will become rich. Saka ndinombodari serious ari kuti ndode mari muupenyu haikona kurarama muchi wakabomuudze kuti zveprosperity ngezveumweya china ndiani nekufa kwese ndiri murombo waura neurombo hwako ndaipa makaitire mabasa enyu zvinopinda futi ipopa. At least appreciate what Christ did for you by becoming rich. Chinocha zvinochekupa pane kuti ungoite mari bodai chirye zviro zvemusikazivi kuti zvikubvunzana muri patepo mumba ichi chii chipiki chake makoni kubvunze gugu kuti chii chetabwe mumba muno gugu update you. You must not live a life that is too limited. Break that limitation and go expand yourself. I will never die confined. Exodus 24, Bible. If it was not possible that devil was shut him in, he rose again and began to walk. Valuable. Rambe valuable. So, Maringa itwe. Yes. And ndakagoparidza uZimbabwe munoite basa rekupopotera mazigi ndipo 25 zigi zikazi andina ndika shut up forever usambokomenda kuti hauna mutendiko kuti nyangwe muri kupopota tanga wabudise zakire mazigi wozopopota haikona kuti hauna 10 zigi wotangoti economy yaora ora tipe mazigi. What I'm trying to bring into the mind of believers is you must appreciate one thing, that you must work hard for your life to become. Sometimes wakatunonokerwa ukaramba wakawate zvawakaita unokutsikirira health. Imwe meyachina haipindi ngemafungire mene inokopinda ngemupfungwa. Ignorance. The dangerous enemy when it comes to the body of Christ. Student companion kabuke munyika. Karati mpungwa msina chiro Satan unouya nemahama ukome matini yake imwe chitengesa outside your mindset. So believers, you must create a vacuum in your mind that the word of God would well match in your mind to bring freshness and the ability to break borders of limitation and make it in the land of the living. Kunenga walikuwa mchande kwa dana na rume hata nana ina umushe fanya. Bandi chimudiki ndo zendati skatomboni baba unondo ndisiya mazuwa wali ndibali ndizvakadai nyara imbuya gadzirisa ihunhu munarame muchikatika pana now get well in this kingdom. Hallelujah. It's very serious. One thing chendisikathauti mwari ndechekuti wanozviratidza. Amen. Mukapinda panze apo mafambire ari kuite mhepo panze ndo achaita mwari pamunhu. Saka handisi kutaura zvinhu for kuuya kubve kure kwese for your entertainment. No. Better ndinotorare
and we have to motivate one. My words I'm preaching to you, they must bring power to church. Easter is Easter. In the sense that your life is going to change. Hallelujah. Amen. I don't know that now I'm just here. I'm Cape Town. Now I'm Zimbabwe. I'm going to fully walk to Muri, Putinam, Koma, and Cape Town. Uzabunda makambo fone waliwe ile mkoma kwewe. Why unoto zioku ukafona uchata rozi mbuziri utabini. Mazoera akafa. Hauna kukutangira. When you are here, prove them. And serving a living God in Cape Town. How do we prove them? And the same man is about. I'm telling you. Lati kwete ya kampuni sikana kunde ya kempe. Mmoja je amate. Ngadi ona ingiri nindi lukubalizia pana pa Afrika. Kukara gero nditenda ndo uyo mbaba. Swati family. Osunda family. Aina ile sehemu chini. Yeah, people must go and complete a circle. There's a blessing that is hidden behind giving, which you must use to unlock the access door of greatness. Warume na wakazi Kristo akafa ichokwani. Bati mukaitesha kutamba mchango zizwa. Kutu wakafa basi na chamuno ona chake. Amen. Chinoendelane kufa de kumukafa. Saka nasi ndodo mmoja ukazwa uri kutanga kushofa mweuri handi wewe. Mwea kumusha kwa pili kwa wote. Usika kibutu wike mani kuli mtepe kauna. Unosia kuya zichipebocha kati pansura. Kubake hone kuli mtepe kauna. Walume wote tirimuno tahanaka. Usia kuya zichichape mapotu hoye bocha. Uye uja bana chino kwa mababo. Not in this Easter. Believers must accept it by power, by fire. In the name of Jesus. Believers must expand. Come on. It doesn't matter. Moja kakati drive iwe kana shipira. Zimbabwe naisi ya kune wenu alipa Cape Town. Canada shika urobo umotama. Believers, I call you back to ability to expand. Kuvazo waka uya Cape Town. Hauna kana kachigubu kaka sarange marazi. Bible not. Mwari chimwe chinhu chaanoshuvira pamunhu kuite mari. Bible not prophetic and the God will teach you to prosper. I teach you mwari kutokupinza mukubudirira primary school. And your God will teach you to prosper. What a primary school yekudzidzisa vanhu kubudirira. Amen. So if you are not expanding, you are nailing Christ again to the cross. What did the God tell when the sin was on? Too much you got there when no matter what for me, who carried them yara. Another, the guy is a double more, what am I doing with my head? My one, you can say, one. I'm not holding my nose against the wood. Go back to the point of making it in the right of the way. Why don't you Baba kaite mani Baba? Cheze chako punzo, ano ga kaise kamoko mwechide. Martin, why? Because the access to what is being asked is money. So unowe ka. Ano wala muna sowia mazwaya harvest season. Unawea net thermometer. Mapende mbali zasho kupa. Mwete maku mboro sana pato isaimu hapa. Mwone temperature zemoka. Timoni la Afrika. Haridi wanu wasimu kama nasema. Asi April dawuya mastatana. Make sure that you are increased. Manager. One kama nuchipeyo kuti mafuta abvuma
padhuze nemunhu. Chipinda kudai kutongo uyo mhonosana munhu unotongoona kuti hazviri kuita. Musaindobvunza unondoona kuti zviri kufamba. Nepaunoti kuti uchabvunza ukazwa munhu ari kuti ururwara here kudzoka kwamavovhare dho. Why? Because what is manifesting is the absence of the glory of God. Asili chipari chapame pako Jehovah na kuine kwa msoro wesikarabo. Haite zekueleza mafuta. Akakutarisa nao menyasha. Zeka. Unozera kuina mwari wese ukazore vasilini. Ana mvunzori mazore. Yoza bwando to vasilini as chage mafuta anodhura Jehovah hapo ana kuchipe zvemwe muita. For the sake of time, don't depends. Access. Anyone into Zimbabwe, but it can't take you to Malawi. Ugaitedza kana paine nyasha pakati yako dzekuti unoconnecta another highway. Saka uchaona kuti access imwe naimwe ine a specific destiny. Ine kwayakanaka kwainofanira kusvika at the end of the day. So Ephesians kana kuti waifirst waerengwe zvakanaka. But it was, do you know the English version? Amen. In order for the time past, you were barbarians, people without hope, according to the commonwealth of Israel. Yeah. Aliens. Munonozi alien, imi mutori good example. You are aliens in South Africa. Whether une nationality, you know, citizenship. Wega musoro mako unonga wachitozviziva. Unototi akomana asi hapasina option ndikatofanda kuudze uno. Chaunotaurire hama dzako kuti ndaani citizen yekuno kuti atange kugashira mbichana usati wafa. So you are an alien in this nation. So you could find you are deprived from certain privileges. Kuna zvinhu zvekuti kana South Africa yafunge kuropafadza imwe semuno. Inoti tione zvemuina. Hallelujah. Inoti tione zvawakadini. Zvoina kuti semapepe paanokuona kuti uri citizenship asi pakazi Zimbabwe. Anobati we were looking for those but you are okay. Okay is not the price we are expecting from the nation of South Africa. So urimo but uri limited. Though join a system anymore. So the Bible said you were barbarians, people without hope, and according to the commonwealth of Israel, you were aliens. I tell you, by the fullness of time, from the commonwealth of Israel, Christ died, breaking the partition. Wairambidza kuti kana zvazve bonus rinokuhwe muSouth Africa basi neweZimbabwe mupei yamasi citizenship. Hallelujah. So unode kuchiona manje kuti po uri kunyore izvi hakuna munhu anonga achide kuziva kuti zvairi kumbofamba sei ndizvoka. Musatipe pressure isina basa pana tiri kushumaira siyai tiriwo zvakahuku zvekutoti establish kuti wainyorerani ngemazuva api wanga 8 here kange handizvozve ndinazvo pano ndine nyaya yejira rakabhanuka. Partition was broken. That was access. Now chaitika ndechekuti mapresida isusu manje anaguru and taitosungwe mukumbo ndazvinogoneka kushumaira munhu riri hure. Come on. But character assassination. You can do whatever you do in this kingdom, dramatizing the
disadvantage yechi chinhu chakatendere tambo kupinde muota but munhu asikatendere tambo ndio yakapinda munhu echizi ukapinda hakwendu but tambo yakadini kubake moto yapinda muzi hakupindi kwengezvese zvese uchatangidzwa ngetambo kuona upambo ulipo. Why? Because what gives you access to this throne? Hey, it's your connection and the relationship. So makulisinda ayipinda akangofa yaidonze kuoeka echipiriso oza akupindi mukaerenga mazuva asameri ana asameri akanga akupota achitsare zvidya zvakakura panyama yewauya nayo kuti Mwari ndakapomba iyo noti azvekupomba chimbomira tiriwo pakanuna tozopirise kumwe kusina basa. So there was a limitation. No white pirisa but why limitwa access yanga yakavharwa. Amen. So jina kubvaruka zviri kuzi chakaiswa ngemitemo yewani chabva automatically. Everyone want access kwenda ega pamberi pamwari opfugama achitaura ega Mwari ndauya. Hallelujah. Amen. Efeso the partition was broken. One makanga musiri one but now you mawana. Hallelujah. Amen. Muzukuru wenu munombata rafu mumusha mwenyu endiregai ndipototaurira ana mai kuti zvemunoita inini kuti munode ana emukwasha kupfure emukorore wenyu munadzoka umbamwe chitaura mwegamuroti wakabhezi vavo wakati pasina apa apaidzamirwa mani kundoti pasine huori waimukwasha unopota achiuya nebhuti riri kurema mukorore wako manje uri kuuye kumba kwandoziva kuti kumba difference yemukororo wako nemukwasha ngekuti mukwasha unoziva kuti handisiriwe ku amene alien mukororo wako ndiri kuuye pamba pama yangu saka sometimes unotofunge kuti watofirira mani nyamba wakompe bhuti rake neremukwasha uyo usiona kuti une mukunda wake simalevels atosiyana. Hallelujah. Amen. Jinora jana rebu rebuto aiso unai oareku vasika nozivi Jesu kasika I'm talking about the way out, a door. Isaiah will go a highway shall be there. A highway. Then at the prophet Israel, in that same highway, which I, the Lord, am going to open and make out by them. In the same road.
but the remnant shall survive through that access. Ulukufambemo aroyano kaichisorotwa niwe, but still you are moving on. Wachidida yakafuma akafa anokuona ulipo. But in that highway there is access by grace. The grace will sustain you. Nyasha tinokupezo usitakodzeriva. Zvataurwa kwetaerenga kweso. Ukangawane access yaJehovha. Jira likabharuka. Kwaisapindwa tisu akaona anhu ekupaya dayo. Ani Bible notara kunoza kuti kwakapoite dimano akasaona. Kwepakajeka hazina kunyorwa paBhayibheri. Ndiri kumajina aimbe kupaya. Ari kunze. Akati nhasitori yese atiri kuno kwakabharuke jira kuno. Amen. Ipo ndofunga ndo pakatangira anadhena namachi. Because wakanga kusati wambo kutsika baba. Access that is brought by grace is undeniable. No matter how much people are against your standing, hallelujah. Twice. So the rest of Jesus. What I was communicating to them, that the approaches of I know this, but I was telling them, we are by virtue of what was happening before. The catch is away. In the other way, they can go, men. Second, let me never get Malaga. I see it. But it takes God's grace for me to be there. What Christ, I want to Jesus also. Sirisa, Jiraka Baru. I gave my people while my priest is a battle. He's all the good days for you. What was a secret behind it? When I found a way, I can fuck a equal as well. I have been the church without your foot. Amen. Chimira rimukati akafasi kamboziva kuti kwaimbonga neiseri kwejira iyo iroro ndorenda fambira zviri seri kwejira kwemakore tisikazvizivi tode kuita zvekugukuchira kuti zvaimbongepi makoresa but kana paine wafa hazvirambi zvakadaro jira rinobva tochipinde pane zvenyasha. Haleluya. Kuvhairirwa kuzi hange kwana Zekaraya basi Jesu akati ndoirerutsai. Asi whether uri muraini raAroni kana kuti uriwo paBenjamin unongouya kanaka. Hebrews chapter 11. Chapter number 4 verse 16. Let us then come boldly to the throne of grace, that we may obtain and find favor during the time. Access by grace. Waingane jina maapeleka na wewe anauza ulipakupindika. I want to see what you fail every day. Break that limitation. Access by the throne of grace. Easter yakapera musuwo munonga muchiitirane nharo. Gutu wanyanyi. Ndope yakapera. Saka kutopera wayaita. Kana uri kufunga mushi takatouya pamusoro nhasi tiri pana. Manje akwenda linda torembesa basi. We are confident tomorrow we are here. It will be the final. So access way to the things of your life is accessing through grace. Come, let us reason together. Go and get reasoning so that we unlock the next step. Come on.
Huku peri kuisa bodi kuti musasaite zvekutya ba. Uya live and direct maskati. Wobva wata kuti Mwari ndauya. Ndinoimagina ndichiparidze nyaya yemwana muparadzi. The prodigal son muchinda uya wanga aine rafu. But wakatore zvake haana problem ngoti wakandipe zvangu mwana unoke kufa. Saka ndipe ndindye muchiona. Problem yake hani yekukumbire nhaka ngepakaendwa nezvaakumbira. But unoziva kuti mahuri akanipedza I come boldly to the throne of grace. Siri Jesu wakaniponesa when grace is functioning over your life, there are certain verdicts that are broken. Kuna miko zinorekeza tseka kana nyasha dzakushanda pamwe. Kuna vanhu vanetimu mutsinge nelife yako vanomisa kudai hazvivi zvakafamba. But nhasi tauye kuzohwande panyasha come boldly to the throne of grace. Kumushakwenu kunoro iyoyo. But gore rino rambe kuroyeka. Take advantage of the grace. Idino hwanda panyasha dzaJehovha. Kavaroye wenyasha wanotengetwa by grace. Grace is going to sustain you in South Africa. No one is going to rob your life by whatever means. Grace can protect you. There is a certain juror that can protect you by grace. This is the mundo of South Africa. Hallelujah. Amen. Access. Come bold. Now, kune zvinhu 3 ndakazvinyora kuti when grace is in action, number one, which zvese mabhuku azvari kuwirirana, what grace did, it breaks limitation. Number 1. Genesis chapter number 6. Bible rinoti but Noah find grace. Denga riri pachigaro rakati ndiri kuwaipa anhu ese panyika. But kufamba hasha dzaJehovha dzichikwira nekudzika kugadzirire kuuraya dzakati but paNoah ngapasafiwa. Amen. Noah yanga itori candidate yekufa muchinda. Nezvinotaurwa kuti anhu aigura panyika echindya nekumwa. Noah ainyanya unamata. Zvekusaona Noah kuti awakadzi ane maministry. Grace located Noah, protected him. Akati umwe ngakufiwe kwete paNoah. Ndiri kutodeclare the same grace. Pane kwese muri kuzozva nekuparidza kuti chinopedzedzidza rese hachigoni kukomedza. Aspect called grace. Pakagumira sekuwako ndipo pauchagumirayo. We are breaking the limitations. Can I preach to you? We are about to break. The limitations must be broken. Uri muSouth Africa wanduzwa naJehovha. Mukurinoti namatira inyika yamugerema iyi. Mukubudirira kwayo nemi muchabudirira. We must break the limitation by fire, by thunder. Ndiri muchagara kuti gore rino paisa iyoyo. Denda rakakodzonga kugarika pamhuri yako. Rakagenerate ability to say how are we going to do it. Go down to your knees. Access. Come forward to the throne of grace. To the throne of grace. Ikoko ndio nemhosva dzinoripwa. Tiri pathrone of grace. Bhuku rinoti chomwe ndiri kuzwa kwaIsraeri ngaigurwe kuti madzibaba akadya matundu wanatopa ere come boldly. Wote kwende kune ngozi yakaripa nesipo. Come boldly to the throne of grace. Access. Access. I'm done. Want to pray. Access by grace. I don't know what you are fighting battle with. Believers, be very sure. Be very sure about your life in this kingdom. Be very sure. Depend on God's grace. Hauindi kuti urarame usikazii chenyasha. Chenyasha chinokuchengeta vanhu vasikadi. Wachiti tiri kusima anorara ari pamharadzano. Echisimudze guruva renyika kuti mbamajeni ngazvive zvakadai.
pamuzimbabwe wonipepta kuti zvinoraramika nyika yakaoma, nyika yakamira nemusoro grace will protect the believers. Vanhu vachirwara zvirwere zvine mazita nezvisina, divine protection and help is your portion. Grace. Grace. Oh, okay. You will never die premature. You will never die for sacrifices. No matter how hungry they are to destroy your life. Unorarama aripo echishopwa newe. Hallelujah. Ishe baburuka kude. It was meant for an access to the throne of grace. But throne yako ndo pashino itikira. Mwana wangu rofa ya leni rombe. Tili pa throne of grace. Rofa ya leni sina shilobati kama kemta. But throne of grace. Access. Yeah. My one assignment this afternoon is to unlock the access of your life. To break limitation. Borders of limitation must leave your life. Your believers must expand. Uli mukristu na mata. Buku noti Abraham akaite mali kushika zama shikisa. Go and read the book of Genesis. And God blessed Abraham kushika nyika ya kufunduka. Who is this God? Unuramba ulipa one place. Access. Yeah. Greatness. Access. Babandi na urambidze kufamba musina chilemera mmarai. Yeah. Uchifamba vanhu ngawa kwete zvechivuno ba nyasha dzatiwo uri kufamba kudai ngazvioneke haikona kuita baba akareruka zvekuti wese unoda kutamba chiramo newe akandozwa kuti tiri sokotese. The devil's a liar. Must open a door for your greatness. Amen. Don't die a cheap believer. Be increased. Tanda kuswa mauri kamkudisi. All right. Ndine
nyaya ichadzoka pano inozi access to. Handingochinji matima iyoyo inokwana meuriwo mune zvakawanda. There are a lot of blessings. Dzimwe dziri kurara dziri idle. Nothing is moving. Not after this Easter. This Easter must bring access to greatness. So be serious. We are going to pray shortly. Everyone is going to participate. If possible, takunamata unombo bench. Mone comfort zone. Uende kwako wega utaure na Jehova. Break that limitation. Kana kuwa nakatadze kuramba rakavharira Kristu. I'm a child of God, born of God. Therefore I must expand as well. Chikristu chako ngachisimuke. You must be opened in your eyes. Ukarara rote za Jehova. Ndinoratidze mbuya dzichakupe hope dzisina kunaka. Uimpeta. Your eyes must be open. Believers, the ability to stay in prayer. I think people prayer kusvika zvaita the throne of grace. Hallelujah. Kuna vanhu vari muno vanoita basa rekushanirwa tichishandiswa usiku. We are shutting that door and access divine protection. Pewakarara ngapabake moto kudai. Wakajaire kubata ngaveke kubatika zvachose. You are a product of grace. Zvouchatadze kuita ngemari yako nyasha ngadzikubatsire. Zvoucharambidzwa ngemitemo yenyika nyasha ngadzikubatsire. Pana vachapinda basa nokuti wakadzidza, but grace is going to take you back. Only way to access is to pray. I want to activate grace that will open access. Ishe waburuka ule open your mouth and begin to pray.